Vehicles to enhance drought fight. Vakomana pane nayo inonakidza panapa. Takaona kuti muzara nezo paHICC aiwa nenguva dza 8:30 makuseni mutungamiri wenyika anopa machiefs replacement vehicles ari kunzi vehicles to enhance drought fight, kuda kurwisa drought nemotokari. Vakomana vaona vanhu musata zvekutamba vakomana. Tikuona kuti vanhu vari kutambura, vanhu vachivata mumamisha umu vasina chokudya, zvibage zvakaoma. Batoona kuti panapa government inouya ichipa machiefs mota dzekuti aiwa uye mota idzi munorwisana nedrought El Nino. Sana pana mashwana muda nyogwa pana mndu subscribe like turn on the bell like tipina pana mambera hera kuti vakupona uyanyira vachiti chiefs have allowed the Second Republic for making their job easier by giving them condition of service vehicles. In an interview following the handover of 90 vehicles to chiefs in Harare yesterday by President Mnangagwa, Chief Nenguo from Jovota, Mashonaland East, had nothing but praises for the president and his administration. I'm happy with the way President Mnangagwa is honored us. He is truly a man of action. Ever since he assumed the presidency, he has been a man of action. Today we have been given vehicles. Tuonoti aiwa machief ari achitenda. Yes, we know kuti yes aiwa nyika yakarwa nedrought. Zvine necessary kuti vapiwe zvawo motokari. But chinjiri kushamisa vanhu chekuti tikuona kuti kuma societies mu community kuna vanhu vari kufa nenzara. Vachifa nenzara, but toona kuti machiefs vari kutodhimanda vachitopiwa replacement vehicles. Ide zvamodzi vangopiwa vehicle ngonzi aiwa hanga sina mota vachipiwa kuti aiwa vafambe kwese kwese vachinoona kuti aiwa vanhu vari kurarama sei, vari kuwana chekudya tikwanise kuvapa mafood aids. But we are seeing that they are being given replacement vehicles kuti vari kuya chireplacer maybe mwe yakafa kana kuti yava out of date kana kuti yakadamage yeka. Zvatiri kuona kuti munyika iri kugrapla nenzara nematambudziko akadai vana vachipiwa luxurious vehicles. Ameno chimotodza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda mucomment section medu, musana subscribe like and turn on the bell icon.